lazy weekend. Takato easy the package. Hapana, no pressure. Munaweza kufara nyendeka super kangu kanda shake kaega. Yetsi tsawira. PahuShamwari. Dr. Mandebvu takutodzimurana. Parume PahuShamwari. Tingaite sei? Andika. Ndezvedutesa baby. Come on. It's okay. Dizo. Saka nini tutombuti ntinanga tinokula Super. PahuShamwari. Ayo takutogwetseka tese hatiti hapana zvatingatomuita. Fana kuyanana seShamwari togara tese. Wari mwaka.